Akaenda mbebo uyu nauzoziva kuti zvakafamba sei. Ndakafonera ndidzokuti akafamba zvakanaka ere. Chakanyatsoitika chaizvo chaizvo. Hey. Yeah. Hey, Dave. Conversation. Wakafamba sei musi yawe? I'm worried because handida kuzombopinda kubvunza kuti wafamba sei, zvakafamba sei, akati kudii balance yawe. So ndiri worried kubva musi wawe. Handisi kurara nokufa. Oh. Aiwa sawa. Saka handizi ndingakuona rini. Serious. Jarini. Hai, no problem. Saka ndinokuona wawe handiti ka. Aiwa pakanaka. Thanks. Sharp. Hello. Nakuri pasikukona. Yenda pangiri zvasikukona mwana. Okay. Zvinowanikwa Mudzimba. Alright. Kusuwa chete. Ndina kusuwa. Pamusuya. Handisiri kunzwa kushe pesa. Wenzwe? Ndine furusha. Tata mwandozawo. Ndingoti pamwe unozwa waroti. Ndisina kana pisco unofundira bheki. So, asingadi kuti step. Ndinotika. Ndosara kwazvo. Hai ndinoita. Sakuri sei kumba ari sei bamu. Ndinotika musuya anga ari ma1. Ndakachingosvika pageti ndasangana naye zvobuda umwe. Afanzongoro ndada kutomupindura pe ndakunzi ndati kucheshi. Saka tuchoka shamwari yake nikatu arimaita basi yebita sei. Ndashaifa. Alright. So the next day futhi ndiyabudambi yetanga futhi. That's it. That's it for the food. Right. But Janika suspectana because I'm going to church all night. Right. Aiyo sawa. Apa ndichango mira paya so Zvakanaka takadai so katagarisana so. Ndichiripo paya pachifundisa. Anything chokungonetsi. Kumbona kuziva. Kumbona kuziva ndani. Kusuwa ndanda kusuwa chana. Kana nini? Ndoona justice. Ndinonzwa kukomborerwa. Wanikomborera. Ana uzomboronga umwe musitusa.
Unchaita sei? So ngiwane. Ngopesana guys. Mudzakapesana. Kudarika tukaenda kumusoro. Shamwari yangu. Alright, atafana nekukuzirai. Mabest angu. Alright. Alright. Ingat. It's not easy to live life pretending to be what you are not. But my convictions and the need to fight for my country are worth any sacrifice. I understand perfectly. But there are also women who fight for their country as women, right? Look, Matthias. I have never been a woman. But that's a very personal thing and I don't want to talk about it. I assume that you understand that, right? Of course. And if I have to tell you again that this stays in Please don't. here... I know perfectly fine that nothing can come out of here, and you can count on me. Very well. Well, having dealt with that, let's get down to business. What are we going to do with Sunloss? Honestly, I don't know. It seems to me that we have to let the people react in a natural way. Let its inhabitants do what they have to do. Well, I hope that's the case. I'm relieved by the arrival of the railroad. They're already out there in Palo Alto putting it in, and with that, we're going to have the progress and the communication that we so badly need. That's right. Amanda, just a question. I'll carry her essence with me forever. But I will never have a place in her heart. No. Big. Time to tell me when it's also Sit down. Let's talk. Chikomba chacho ndakambokudza pepe ndikati rini raka basa rekuhurira murume wake. Kufanele zviramba bata panda foya fona ndakakudza ndikazvona murume wake ari so innocent kuhurirwa. Ari so innocent ndakusedwe. Murume chitora. Because andoona nati akavhundukira ka. Kwake ndizoda kuzidza confidence. Intro. Ishamwari yake vari murodhi murume wake ari kupita. Murume wake ndakambokudza ndakambomona ari chi mumota that day. Mota inomakisa because because ndakambonzwa zvichizvo nemurume wacho anenge akaita se anenge akambomubvunza kuti wakarara kupi.
Deira akati ndaenda kuona wachinza koni kwamota saka apa pamaibe ichi ibhaisi saka vaona kuti mota ine obvious mota inomakisa vautazvitsoka handakudza ndikati murume wachona ari so innocent aiwa ndaimbodaidirini ndamutora murumedaindirini ndamutorai murume ndatora ndaitombomudzira tisimuka zvisingaainetu mukushira murume munguaikakanishiramba zvindomubata ishamwari yedu yakeka izvi zvaakunyanya zvanyanya at least kana waenda kusaidi kwangu aikona kuzonondichera naye wozvindoziva kuti aiwa tiri tu aiwa ndakuda kusaidi kwangu I stopped feeling it. Well, but you can't be silly. I am cheater. Just as I'm sure that Ramon did die in peace. Don't ask me why this is. I couldn't explain it to Isabel either, but that's how I feel. You've never had to explain anything to us. I thank you for seeing Isabel. And I know that what you feel is true. Your faith is enough. I saw Serena's anguish. And your old man's violent supplication. I just lost them both. They were both murdered. What do you mean they were murdered? How? I don't know. Huh? But I do know that it was the same shadow. The same people. No, I think she can't. Rolling. Action. The brave women of Malverde will play a definite role in this story. And your wife gives you permission? Come with us. We're going to find out what kind of talents these characters have. No, sir. I want you to respect me. Don't cut. What You better shut up. Hello. Telemundo, we've been showing Phone. women's empowerment for years. These Hello. women we have in Malverde, they're all strong. They're all fighting for something. You won't lay your hands on me ever again. And it's really nice to go back to 1910 and learn a little bit more about these women who were submissive and who could speak and who were just beginning to dictate their power and dictate what they wanted. Every single woman will do this to a woman. She'll be hung by their private parts. I like them to be forward-thinking, to be women who want to build their destiny. I make the decisions. They not only suffer the exploitation of the work itself, but also sexual exploitation at the hands of their employers. Mark, Why do you say yes to the boss and not me? you're like one of the Just guys. We're talking about these It's women not what you think. that were some kind of avant-garde women. End up my shops. End up my shops. End up with Tinga. Silence, please. We have some feisty women. Just me. A woman in these Just different I'm times cut can face difficult issues. And Don't be so No, arrogant, wait, let's man. go play a bit of poker. We deal with I have a tax drunkards, shop. we deal with abusers. I don't I'll think shoot you. that I need help. Militant up made his for me priority to to prevent an empowered woman, to prevent a strong woman, to prevent a woman who is progressive. It was a wonderful... best friend yako. serious. Ndinoza nemurume wangu futi. Ndikona. Alright. Zvinokuti handitombozivi ndingaite sei nebholo nemurume wangu rumudza zvese handitombozivi. Ndozikana. Kuti unenge hedhikisi chitombita pandiri panapa. Kone murume wangu ndikuti munovagara vese chingotaura naye chingoita sei. Maybe unokufarisa pamusanya yemunhu arainongona. Tangotaura chichi. Ndikona lineti pakadai nomufesi chichi ndikona. Unogona kutsvaga zvimwe zvekutaura kana kuti singaikoni kushanda naye. Mushanda naye papi? Kutaura kuti murume wanda ndiri wacho wanda ndinaye ndinoshanda naye. Murume sei? Unomuziva murume wangu here? Ndinozomuudza mushe. Oza wa. Anything happen. Ndiri kuuza kuti Unofunga side rangu, ufunge side rangu. no, don't be too emotional too much. Yo sawari. Indriwa. Chikaumbo chakavhundoka kana sona karohwa. Unoona pepa doko kune mabhegi. Haya hapana bro, but I don't expect to sweat much. Because asikana vaka nemaziro
Yeah. Iwo unovaziva but inini handivazivi. Nemuzivo wandikuita ndokubasa. Inani. Ndizo ndasvika kumba kana musi wacho pachizvo kana vakazotaura nemwe rezuva unozomutangira ipapo. Mamutora dzinoza apa kutohurira murume. Ndiye murume wandakakudza akaonekwa ari mumoto. Unless kana asiri akatanga kuita zvikombagare munhu zvichireva kuti like relationship iyo yatoine makore yakova nemakore but unozoti chikunyanya kunetsa hamuna mwana mbamava kwavo saka kuda kutsvaga mwana aishuwa neamakore makanagara nemurume wake asina kana kutsvaga chinzana nokona tsvaga mwana akurambidzi kana unoti ukumana kwautanga atingokusiyana marizve Before you do anything, I did funeral and funeral pillow. Funeral pillow. Pillow in the hand. Samahani. Skama. Samahani. Fema. Bilo ndeipi? Moyo nema plazo. Abo. Ku graft azosvika here? Ya, ndakukekesha ndapuwa chikoro chimwe chisingafanatika kuti sei. Alright. Apa ndamboya kumba akatusenge nokozani handidi zvokudya zvinhu zvemurodi ndatiuya kumba nditi ko havapo. Havapo here? Buda futi. Saka pakashata zve. Buda mudakana. Buda handisizowa ndoita sei abuda. Ndachida kutomufonera, ndada kumufonera ndiko. Ndada kumufonera. But ndikutyira ndoita zvisiri iyo ndotori dokta wangu mazuva ano antaura. Ndotori dokta wangu. Saka ndogara ndofona but ndingeta handisi kuziva. Alright, mira ndidai tombo pamwe aenda kumashops handisi. Ya, ndatimboti seizvozvo but ndinenge ndikataisa nogona kusvika padheni katizomboii. Alright, but pandakugara panywana panetsa handiti unongosvika alright paunosvika around ndokupa madirection. Unongosvika panext door pangu pane gate reblack so ukarasika kupa hapana gate pamba pacho hapana gate ukasvika pane gate reblack chero ukabvunza mother vepapa vanokudirecta but alright saka gate dash toita sema alright unless ukati tosangana tona kuti chichiro zvaita sei I think tinokwanisa kuita plan but zvinondishungurudza saka I can't stay ndanatomira kanditi nduye ndidya hapana munhu saka ndobvunza here ndosiyana nazvo ndibatsiro. Ndachida tombochinja makizi edo. Chinja makizi edo tozoona pamitsoka pachiva. Chinoyandiradza ndechekuti ini time dzangu dzanenge ndiri free anoziva kuti kupusha kwanoita manight shift kuyaka time dzanoita free ndeana yamasikati munhu anenge asipo masikati.
Alright, totara ponengo watsoka alright. Alright, but apa ndakumbodzokera kugrafting atokona ku alright on tombodzokera. Alright, below. Vakadzanguka asiri panzvimbo kusikana vatuka unotanga kusvika kumba kukona kasasvika kumba kunositadzoka kubva kubasa ndenge kuti kubika sakotaura pafoni anditi handinotenda nenguva yako waita sesacrifice nditora pafoni ndakusara pisi okay iripo fambe mushi okay nosare mushi usarohwa nemota garise mota amungandotomuda zvodaro boyo akatamba njira vanhu vatotamba ngebhoro tori nemukadzi wangu bangu anopenga mungatobva ndatoperera zvodaro ndisi munhu wokudaro hana kuziva Madam. Naboshika panapa. Ndikana panasalo. Vai. Ndichipa mwari kwenyu keni. Mune family padhuze kuti pane pavanenge vaenda kunoona vamwe vanhu. Aiwa no. Amuna Totoke kutanga kugara kuno. Totoke kutanga. Zvacho. Tongoti. Zvachoni But anyway, vanodzoka zvavo, vanodzoka ndisi. Saka ndichavaona. Handiti. Alright man. Ndomudza sei munhuyo. Ndomudza sei. Atsigiri. Tinokumbira kuti mutinya ako kabhatani mungati ti subscribe share mutibatsirewo channel yedu ikura ndizvo mungoshare kune madzishavira madzishavira enyu madzishavira kutsiro channel yasembe ndiro mberi tikumbira kuna Jehovah mungokaika button ako cheta mungati ti uzabudira meta